Inini ndenda tumamu. Ipana sando kurovere. Manje ndini miyeni. Sofunga tindena sina. Ipana uya ka umwando. Tina boya man. Chimumira zvemeni izvi chamwana. Boy. Inini mpana ndakatakura. Anje usangotaura. Nekubi, nekuti chunguisa. Mira wana Nekubi, Malawi. Malawi. Ndaphuma nje. Ndakwenda. Sha kuna kwauri kuenda. Ausatona neface wangu. Uye ndiwe international. Uyanondikwadza.